Ngatimuke tosana mai. Maita basa basi. Sorevana baba pamsorevana mai. Gaiti vredare zvipamutemo netsika dzedu dzechivanhu dzichingamidza changamiro nyama ropa kusvika kwavaita. Vana baba tichakumbira tuchiri kaviri tichitera mumashure mangu timusorevana baba. Tidzigore zvakare. Noridza mukuru yakasimba kana. Sikumbomira tutongoitira mberi nopanga masvika bata ndongotaura zvinhu zvidiki kuti shoko rangu ranezi runoranhasi zvimwe chete toyata panyaya dzamunotongwa kana muchitonga unofanira kubvuma mhosva yako tinoona ende unokodzere kuramba kana uchitaura chokwadi una evidence yako unokodzere kutaura chokwadi chako kana uchinyepa zvinooneka ipapa basa rendo saka tiripo asi nyaya yekuti ndikange ndisipo panapa ndo imwe nyaya yandati ndindomisira vari kutaura nyaya yekuti muda kuona munhu anowachi panapa muisiye because pamwe pacho patakutenda ka imimba muramba munhu wacho muchamushaya ndapedza kutaura ndakunzwa nyaya dzingamuchiita pamasvika pamavo tichingoteerera handendera mberi newe chikubvunzi zvakaitika musi wakasvika pamba akuti kuda bonde mune vana bonde akafa mangwana yacho akaita sei mangwana yacho akabva anorara kumba kwomukadzi wake mukuru mangwana yacho akazodzoka kumba ndobva maita hapana chikafamba hapana anga achataura nemunhu apa aingosvikawo achirara indichirarawo mangwana yacho kusvika takasangana ka1 kanozuro pane zuro kacho kakaitika norudo here kana nokusaita ai kasiko rudo ndanga ndakutonzi ini ndipanapa uchabva ende mushure mokunge mwana akutondibvunza kuti namama iro bonde rinongoramba chitaurwa nababa kunzi bonde kuvatengereika bonde racho mwana yakuramba ndokazvavati vari kuda bonde vakatai vaitai vakaita bonde ravo indakatarisa kwandikatarisa ivo vakatarisawo kwavakatarisa pamusoro wechangamiri wakanga uri musi wechitatu takamuka tinocheka uswa naamaiguru ndobva tacheka tobva tapedza kuma9 ndokubva vauya baba vangu vari pamusoro pebhaundi ndokusvika kuye zvikanzi handei kundima kwaamaiguru amaiguru vaitonhonga maguni efodya mundima mavo ndino nyaya yandoda kutaura ikoko ndobva ndaenda takatobuda mumba mangu ndobva ndaenda kundima kwaamaiguru kuye ndokusvika zvikanzi nyaya yanda kushedzera ipano ndeyekuti ini ndiri kuda munda wangu ndikuda ndima yangu yekuita sei yekurima ndikati kwenini handiti ndakapiwa ndima yangu nenyaya yekuti tainetsana ndobva ndapiwa ndima yangu saka ndima yamuri kuda kwandiri ndei zvikanzi ndikuda ndima yangu inini yekurima pangu inini ndikati manje kana zviri zvazvechisimba aiwa munda ndiwoyu torai munda uyu ndozvikanzi ndongedzera kwandirotangira kusvika kwandinoita sei kwandinoperera ndikati inini simba irero handina nokuti munda uyu ndikatoupiwa nezvikonzero zvikanzi uri kuita zvokutamba ndobva agwina shamba ndobva atanga kundirova akandirova kuseni ndobva andisiya ndobva ndasaswera zvangu ndakarara ndobva azodzoka kumanheru ndokusvika zvikanzi wati chini nyaya yemunda wangu ndikati aiwa ini pamiri pangu hapana munda ndiwo kana uchida munda wako ndiwo zvikanzi panapa haparimike kuita basa rechihwire chokuya uchekesa munda wangu panapa inini panapa haurime papi haurime pano uri mukadzi wechikwambo ibva pano ndiwo uri kundipa nhamo yese yandinayo panapa iyi ini iwe ukashanda 15 years uri kubasa kwavoko hauna kana chawakauya nacho panapa inini ndaigara ndiri kuno ndakatenga kitchen unit yangu wardrobe yangu mubhedha wangu ngoro yangu yakauya ukatengesa futi papi panapa saka inini newanoshavira urombo ndiani zvikanzi ibva pano ndozvandiri kutotaura zvipi ukaramba uri panapa ndoda kukupunza ndikati ini kana uchindipunza ndiite sei ndipunze zvikanzi panapa haparimike pano iwo itobva papi pano zvokufonerana kwenyu kwese kwamaitirana namambo muchifonerana kumadhumeni uko panapa hapasi kuzoitwa sei hapasi kuzorimwa ndobva ndataiwa hapana chekai paburitsa shereni undipende nekumba kwenu zvikanzi handisi kuzoburitsa shereni asi zvandichakuita panapa ndozvichakudzima akatsukirira chitutsi murume uyu ndikati aiwa ini zvokuramba uchanditukana kana kunditukira vabereki vangu kwete handei kwasabukushiri ndiburitse shereni ndikuite sei ndikupe nekuti ndingatofira munda upi munda upi
ndofunga tikasimuka tikaenda kwaSabhuku Chishiri. Sabhuku vakabvunza china vandasiteta nyaya yangu ndozvaitika kupi kumba uku ndakuroverwa munda upi uyu. Saka ini nayi zvokuramba ndichikwadzwa aiwa zvino miri wangu waura nekurohwa. Ndauya neshereni ndikupe murumo. Ndopakanzi aiwa shereni amuriburitse muno muchidzokerei kwamakaita sei kwamakabva ndokwamunoenda kunopedza nyaya dzenyu kupi kuno ndokuuya kwandaita Changamire. Itaisi pano patasiya padi muri kwamafusire ngaende kunyaya yacho kupadza kwamafusire kuya iyo tere kwango une kodzero inini ndatoa confusion because inini ndakapatava kuno kaita ndakaenda ndikasvika mazvona mundu akaita sekuwachekwa ende mese mapiwa muteni kuti tinorarama sei pano tazvinzwa aizvo hazvina kuti tisi tiri papi ngatichengetei vanhu zvandakaita ndakavaka rimwe shedi mashedi aiti 2 ndobva ndavaka rimwe shedi yedu aita 2 ndashedi yauda uswa amaini chitaiti shedi yeuswa ndobva nditi zvouswa hamusiri muno ndikuza ndati but zvinoida kuti zviite mvura isati yatanga kuti kunaka ndobva ndanyarara ndokubva musuwo ndikata nyaya iyoyo ndandiri kwahaiguru pandikazoenda kumba mavo ndakati nyaya dzedu dzakadima dzakapera ndisati ndapedza kuti zvinhu dzakakuzori dzikapera ndiyani koingaamambo wani zvikanzi aiwa inini ndaifanike ndikapiwa mbudzi dzangu dzekubatwa huko unobatira chi ingani ndandatendawo neimwe mari wani zvikanzi aizvizvo zvazvinei manje ndisiri ndikatonga chi nyaya ini ini zvandakuita ndakupedzisa kugadzira shedhi rangu kachinge ndapedza taura kuti munda muriwo but zvotochiita ndezvokuti inini ngatirangane kuti toita sei because mombe dzataishandisa varidzo dzina wakatora nenyaya yekusaurira toita sei kuti tirime zvikanzi zvokurima hamusiri munoronga inini ndinorima mombe dzokumba kwedu manje makuronga tinorima mombe dzokumba kwedu zvinozoita inoshandisa kudzibatezvera ndisina enda kutaura navo zvanzi aizvozvo zvazvinoinei kureva kuti madzimai makuronga nowanokumba kwenyu zvanzi aizvozvo zvazvinoinei zvinondanyarara musi uyu zvinoreva kuti mumba muti asingatowirirana kufanira kunyarara ndaita mazuva angu mandabuda ndaenda kwamaiguru inini ndafunga kuti ndikairima wakandima kungadikidiki zvinogona kubatsirawo kana ndikazoivawo kumwana atenda iwewe nyaya dzazvoo chisakandikachekawo izvi tikagara pasi neve tikakuonesa tikatowa mwana wanhara wakundika musha shure kudai kunomamumokaanemu wakaudzwa asi mida yakuya munda wawani wakadzi wakavaviri iwe uchiri mana wakadzi wako uri pasi pawakadzi wako avo midaipi midai kunyepa wakamboemoko kati mambo mandibatsira pasine kudenga inyepa oasiwakadzi umurera munda wanga wako futi munda wacho inini ndasati ndasvika pakaita kuti tizorwa pakazoita kuti tizorwa ndopokuti ndataura nyaya yekuti kaposheri adzimai wangu akanditi uri kurota aiwa inzwa akaiwe kati isusu tikatiwewa tikadana kuti hausina munda wawahosi naamainini achamwirira takawirira kutuma kuaaa zvandikazoita inini handina kuti ndikuda ndima ndakakumbira ndichivunudza kuti mburi dzangu tiri pamwe chete aiwaaiwaaaaa waizokumbira kwakagakusvikaiswa kurima havadi kutadzisa nadzimai akuma kupedza muhona muchuno amamwari titasiye ndima yedu nasuwaenda kwahosi tiitasiye ndima yedu uchirima no zvakanaka vakadzi koiwa zvidakukushira kukumbira nyaya wadi kukumbira mavo chakazopa kuti ndikumbire madzimai ndechekuti adzimai vangu vakanditi munda washaiwa iwewe hauna chako pana usichinga ndikakutarisa inini usagadzire nyaya aiwa ndisogadzira nditoazvikati nyaya tikazitatigirasi dzakapera ndizvo ndakata kuvimbisa zvandakakuvimbisa tiri uko mamufuno makakuvimbisa tinyadzi idzodzo ndakakuvimbisa kati apa shamwari watasara nejeri watasara nepisodi yoga wakufunga tishuwa kutoka pisodi apa mama wangwari but vatari kuti mudari kuti mama wakakuda kutatedza masanadzo matasara nepisodi amati ya tikapa kuti nditaure nyaya yepisodi chekuti vaitozvitaura muda sotoshina saka inini ndakakumbira washora mambo wakazvikakodza kuti ndimina wakadzawo zvakanaka ahosi namai ndizvo ndobva kuti chirima uri pasipotsikadza wakadzi wakwa
ndizvo nasuno manje mamujajimenti akakupai ndeyawachikora futi zvakatoda mambo azviite mirakaimakachipetumuna chachindi zvomabhukumu ndozvakutedzerera ndizvo mambo ndandati nditsanangure kuitira kuti mungatsonzwisana yacho atipedzera bozi zvakataka kuvimbisa ndozvavo chakamiri akachikora vigeni atakazvise zvomabhukumu zvaiita zvese pamusoro ichangamiri murume uyu twese twaari kunhonga kuti ari kunyepa musi uyo ndakauya muno mukatibvunza kuti kumba uku muri kugarisana sei ndakapindura kuti hapana chipomero chandapomerana nemurume uyu shuwawo pese ipapo hapana chipomero nofunga ndine witness yangu amaini akabawa murume uyu akanditaura kuti inini ndakanzi ndiri mwana pamba parapa saka iwo ndiwo chandichagira chikafu chese chandichadya babiri chandichadya pano mangu ndakaenda kubaba mukadzi wanyakabawa ndakanokuenda $100 yechimbatu nekuti nditenge sadza rekuti iye adye novana manzwa ndakaenda kumba kwanyakabawa uko mukadzi wanyakabawa arimo munomu ndakanokuenda $100 yechimbatu yekuti ndikarima fodya ndipe mukadzi uyu mari yake uya chake rabonde chete kwandiri ini kubva tichibva pano handina sipo kana sauti kana chii chake murume uyu akati iye nekuti iwo wapiwa munda zvese zvapa munda saka changamire ini ndanzwa nokurohwa ndasaina uye haasi kuda kuritsa shereni asi ndasaina ndinofira munda ndinofa nokurohwa murume uyu ini handichada miri wangu wese ukasviba makumbo ese azvironda zvega zvega zvekurohwa nemunhu ndakundika okay zvaita zvakanaka hatishawedzera kana kutapudza watoda kumupa shereni wotambira muhoro wandakupa kana akatonga kuya kwaunogara mubodzi yewe yamwari saka nokuti vanhu vandikatuma vese vausina kunzwisisa anongotonga ikokuye kumagazi uye ndiyo kumwa chitona mupe shereni rake konzero ndiwambika zvinhu zvako wega ndaandikakupa respect zvakanaka saka munda wangu sabhuku wako ndiani munda enda unomuudza kuti wangu tatora munda wangu enda iwewo ukabva panapa iwe musikana kana ukatadza kuita manhiri ano uita mangwana kuseni unogona kuenda kumagazi wazvinzwoka utanga waenda kuna chishiri wotaura zvandikutaura ndatoisa meseji kuna chishiri kuti ngaandibate ende obviously achandibata munda wangu ndatora ngadzo kumunda vabereki vake uenda kuna usaende kuna agora enda pana Kenas gora wazvinzwa usvika wataura zvanzi namambo munda ndatora end of September iwe end of September anofanira kunge abva pamunda handichataura newe wozaura wotinzwa munda chatakati ahosi naamaini takuita sei ndichafunga handina mhinduro